Hondo. Now, in Lenin Dini Hondo, Naisa ya boots, yokufamba nayo, Naisa ya imba, yokugara, Naisa ya omotikari, asi nasi, ndava mastepi, arikuya honi, vachiti tika vachienda kumusora indakaru wa Hondo. Ngiri kuti kune varwi vese varusununguko, kana vachizvinzwa, ndinoti sori isave, sori. Kwakuri kusaziva, kwakusiri kusaziva seve, tinegerereiwo, tinegerereiwo, vanhuwe, tinegererei pane zvakaitika, tadzoka mamuri, tadzoka tazvininipisa, tazvininipisa, pane zvakaitika sori, ngatichifambai pamwe chete. Nasi ndiri kufandiri Roger, nasi ndiri kufandisira pekugara. Vakangwara vaenda zvavo vamugabe nemhuri yavo. Ko vana vangu vasati kudiko, kana ndofandoridzirwa kuti asi vana vane pokugara mhani. Sori zvenyu, handei, hakuti zvina zvichaitika. Ndine shungu, ticharovana kusvika zvanaka. Tisimawo vheterani acho, tichagoterana save. Tichapinda mumaruwa, tichapinda mumasambuku nemachivi, tichataura navo, mugoti bomukana, titaure nevanhu vatakatadzira saye. Sori, ndine urombo. Ya, vati vasave hatisi kutamba. Yasvika nguva yekuti tiratidze mugabe kuti aiwaka. Baba makura atina kurwa Hondo tichirwira imimi kuti mugare zvamuchose. Takarwa Hondo kuti museenze musiyire vamwe. Yanguva yenyu vasave, avo mahovheterenako.